paudani pake kumba akaumika kaya katatu nanisi amai kana mungu kumba muno popota stere muno mtauleza mwende kana popota swi mtauleza mapepa yebala Yunis Chipunza mapepa yembana kuburitsa ini ndakaenda unopama lodya notice but rimwe lodya rakandipindura mashoko ekuti unototipa notice after 3 months wote tikuru aiwa 3 months mtemo anaenda cheti asi mapepa yembana ndakauza wakamaona asawo wakati atura kwatenda marodi wakabata mutaura chokwenda mutaura chokwata urati kumba kwatakati miende tsanangura zvesa mai zvimairana nemwana baba vachitadza kuti vaiti bonde nemi tsanangura kuti zvifamba sei mwana kurara murume baba wakazoa wanouya kuti akuya kazara ito mwana akabuya mwana akabuya akabuya mubaba mwana anorara murume mapepa vapera chengete mapepa sekutaura kuzvaitwa nda mapepa ari panogara munhu sekutaura kwandakaita tarisa mapepa inini haona ngotipa mapepa varatidzi paunge anogara kumba mapepa ebadhaya adzimai chokwadi ndichavaratidza vayazivi vape takawirira dare rakati vape ndakakumbira ndakati bandakavaka ndinovakadzivaye chandinogona kuvazivisa patinogona tinaro izvo zvine hanhu asi ndakavapa ivavo ndakupewa sezvakaita wakatora bepa remba ndakutaura ukasvika kumaroja wakati munhu wese notisi kana warei maroja ndakati vari kugara makabvikuda munopaiwa nekumba mugara zvemuturumudzinodza ndichitorawo ndibhadhara vanawo ndinowana kuwanda amakumba ine andisati ndakumba ndikugadzirira ere ndikugadzirira kuenda ndizvo kumba ndinamboarambidza ndikuvapa wani kune kugara ava vamwe 2 awa maroja ndokwandotora mari yeschool fees yavanawo mwana vanosogara pai mwana akwanisi kutomutakura kweza kune kwaakure nechikoro paari kudzidza zvakadii saka mwana anenge akugara wega mwana waye musikana mwanasikana hapana kugara wega hakuna mutemo wakadaro anenge asingagari aiwa iwe baba unogara nemwana musikana zvobuda anokwanisa kugara naye zvavo but kunenge kwaakure nechikoro amai zvinoita pamusoro ndine wana 2 mukomana nemusikana saka ndakashandisa rumu 1 azvi ndinoda rumu yemwana wangu musikana ndoda rumu yemwana wangu mukomana nda 3 rooms aiwa navari kuti iwe kuti mhuri irarama ndokurarama nedzimba idzodzo tine sinuka yatinayo tine imwe takshop yatiri kurembesa kunotobva mari inokwana here mari inokwana titori nematakshop mairi pane imwe ine munhu ari kutorenda imwe isinadi kutotsvaga munhu anotorenda pane sinuka inotoshanda zvokuti mari yekurarama inowani yachokwata tinochinza pamatakisho pacho makebhini ari kupurazi kuti rendi yacho i$15 inorendeswa munhu purazi ndianotora rendi so saka pa$15 iyo anotora akatashopo yorendesa pakuru kumba ufu andikwanise kumba imba yese ndakwanisa kumba 2 yake nemusikanamukomana ane 18 years anokomana atisokwanisa kugarisana kuti ndiokomana ndaitaura madhirasi ipapa ndasvika kumba paya sekutaura kwandakaita ndakasvika ndakadzinga mwanasikana mumba matinorara ndii abuda mwanasikana achinoramba makedhirasi mukomana asapinda kuti achiramba anogona kusvika 12 usiku achinokera mwanasikana yopinda mumba imomo ndobvunza kuti ari kudeiko ndakuda saka kati kudipo kumisira mba make maanorara mpemtema maina baba mukomana imanzwa mwana kana achinetsa aneswa kwaanoranga ndinoangafundwire mwana wamakabereka inini muchitongo amaina baba imba yenyu saka iri kuita muzekezeke ndemokuzovapa mwana musikana nane adzimai vako mukomana uyu akura akawo wanherera amba vako zvavomwana umuisira mutemo semotendere mutemo ipapa ndiri protection order kuti nditaura wakatongodendesa kumapurisa nenyaya yemakizi chine makizi edu yake yani wabva warasa makiyi avo wakauya kumba usiku kuma12 saka ndipe makida kuenda kumba ndakati ufambire mwana usiku pasango pesa
Ngati kwanisika kutupe mapizi. Anje akwara. Kufa mangwana kuseni. Ungafamile mwana sila uko makabongo. Sisi ndio kama kaenda mapolisi na katika tour ndio sisi kwa polisi. Wanyumile mkazi wakiugwa pesa. Ile project hiyo. Ayo amai sakatanga kuyapo ndimi na varume saka mimsane ufikira mwana stere kutata sinti wamenywa bachiki mwana saka kubanasi mimi wirana nditi mbele famwe zvakanaka vakona zopandira murume kana akuta zvaanoda kumwe mwana wake vakati vakaipa stere nenge makupfikira murume mwana achitadza murume anotara zvokuda iyo muchazopedzwa mudopa kusaka kuti murume munenge makuti mwana wangu right mapepa munotomuratidza chibva yavanyenya pe mimende musainawo iwe dhirani mwana wako koma neroti